Good morning, guys. Right. Ndisati ndataura zvandoda kuti nditaure, ndoda kuti muteerere pane this audio. Then I will say what I want to say. Mukatanga mutindisa pabhazi mukatanga kuntiti isanopeka chino chero zvokubatsira inobatirwa napatricia. Who is Patricia? Imatotora matotadza example mutindisi jokonyora and nyaya yazuva inoda kubatsira zuva pakudii zuva hure zuva iyo munhu uyu anoto ndizvenema amuda tabatsirwe chii zuva emakoyataura chokwadi akuna kuti kwanzi imimi munhu akaita sasimeli motora muti kwanzi gato ibatsira ine amunayo hatitodi izvozvo ndinodzi-investigata uyu ndakataura saka ndogova nouya ndodzi-investigata kana ndizi-investigata makatondibhohwa pana zuva makandibhohwa zvokuti imi munomuziva imi zuva chamunoda kuti abatsirwe chii mwari yekudii yanda kubatsirwa zuva. Right, guys, manzwa audio. Izvi zvinhu zvezvimwe zvinoitika kuseri pamasocialites. Sezvamunoziva kuti ndakanga ndichinzi vakanga vachiudzana kuzvikona uko kuti mele akaba uyu akanga achiti ari kuinvestigata mastenzi. Kune vanhu vavari kuti vakabigwa mastenzi. So after hearing this, semunhu wandaitaura naye kuseri, I then went kuseri and give ye all the numbers dzevanhu patakapinda kubva kuremembrance dzaDO dzavamwe vanonzi vanapendura vari kunana mheno kuna rimeno kumaoffices kupi everywhere and everything. Ndikamuti right, wakatiwo kune vanhu vakabirwa uri kuinvestigata, rega ndikupe lead uwane pekutangira kuinvestigata nyaya dzako. Ndokubva ndamupa manhamba ose, ndokubva ndamupa zvese, ndikati kana uchida kutoedwa futi mugurupu tinokwanisa kuedha mugurupu uye nevakabirwa vacho. Ndobva ndaisa mugurupu ndikati handishande kusiti kanse yeHarare inini, nditori one of the people vari mugurupu remastenzi iwayo eDonbrook. Hakuna munhu asingazivi kuti kuDonbrook mastenzi wayo ariko, asi ariko kudaro kune zvimwe zviri kuitika ikokoko. Handika zvekuti handikwanisi kuti nditaure pano handiti, but inini nevanhu varimo imomo mugurupu, they know what is happening. Takangomira sekudzwa kwatakaita kuti mirai makadaro pagadziswe zviri kugadziriswa. Right. So musikana uyu anonzi Patricia Jeke akanga achindituka vhiki rapera, akataura zvaaida. Handina kugona kumupindura because kuna vamwe vanhu vasiri worth it kuti umuadrese so for one year yuyu. So nyaya yaanondivengera mainzwa, handiti sei makati zuva abetserwe, sei makamira nazuva nekuti zuva ihure. Antimanzwisisa, zuva ihure afango kubatsirwa, anobatsirwa chii? I'm so surprised kuti so soon you are now coming on social media, Patricia Jeke, uchikumbira mari yekuti wedwe ndibatsirei kumalawyers. Zuva anga asina problem here. Patakati vanoda kumubatsira ngavamubatsira, akabatsirwa nevaida kumubatsira. Iwe uruda kubatsirwa nani? Uri kuda kubatsirwa nani? Iwe ndiwo wakakodzera chete kubatsirwa pa social media. Vamwe havafanga kukodzera kubwira. Waimuti ihure, iwe uri chii? Unoudza umwe mukadzi kuti ihure. Iwewo unoita nezvei? Iwewe. Right, ndoda ngokudzidzisa the fact of life. Ndauya pano kwete kuzoita rub into your face. Anditika, yes, you deserve kubatsirwa. Batsirwa just like everybody else. But let it be a lesson to you, iwewe. Unobuda uchitanzi ndakakumakirai kuti makamira nazuva. Saka you went as far as ndoda kutsvaga kuri kunzi kune mastenzi zvikazodai wave papi nema-investigations ako. Where are you now? Because takamirira wave papi nema-investigations ako. Munoona kana masocialites akatsvaga nyaya akada kukutsvagira kuti unzi uri mpava uri chii, vakashayiwa vanomhanya zvisiri izvo. Nokuti so far handina wandakabira and handina noti ndakabigwa naMelly. There is none, no, absolutely none. Vamwe vakada kuninvolva munyaya dzemasiwo, handisina kumbobvera, ndakadaitomatsvagawo kuti nditoitawo zvemadhiri acho, but unfortunately ndakashayiwa. Unonzwa uchinzi akaita zvemasiwo yes,
zvamakaita chete kuda kumbandidzira, because so far amuna chamuri kuwana. Anyway, a story for another day. But for you, Patricia, let this be a lesson. Pa social media munhu nemunhu ana mafans ake. Hauna right yekudza umwe munhu kuti anzi ngasabatsirwa. So soon, hapana kana week, you're now coming back here uchiti wedwe ndibatsire kudiwa malawyer. We thought you are rich, Patricia. Tafunga kuti you have made it in Larare. You are now rich. You are now staying in Larare, so you have made it. I thought so. I never thought one day you would come on social media and ask and beg for help from people. Kana pane munhu asingagoni social media, that's you, Patricia. Unopinda nemoyo uzere ruvengo. Unopinda neruvengo chairo chairo. Wakataura zvaunoda uchinditukirira last week ndikakutarisa zvangu, because hauna chinyuwani chauchatuka nacho chandisina kumbotukwa pa social media. Ende wakanditarisa nofunga ndichiri kukwata kutuka. Unotuma nemagosti ugoti kuseruka. I know what happens. Remember, I know what happens kuseru. Mumagurupu enyu kune vamwe vachomba kuti Patricia don't do that. Sadaro kati maiswa mahari na meli mazodai imagine ndoda kutoa mupeta ndatomfamba. Wakandipeta iwe. Wakandipeta. Ndichiri pano standing and haundipeti iwe. Haufi wakandipeta. Unogona kunyora post after post, ugoita live after live uchifedereka zvokuti do. Haufi wakandipeta. Ndopetwa na Mwari kana ndafa nehama dzangu. Kana ndafa ndo dzinondipeta dzondisa mukofini, kwete iwewe zvako. Ndakazviona kuti kunyumbwira kwauri kuita musuke uri kudambuka manje manje. I saw it coming. Unotuka vanhu vasina kukutadzira. Unoda kubata munhu wese. Wakapinda, andizi kuti nditi 2 minutes of fame dzako dzidzi dzakakupinda mumusoro here kubva I don't know. But gadzirisa unhu hwako Patricia Jeke. Zvako zvokuti anzi ndiri muzanu, inini ndiri muzanu. Kuzanu variko na chimombe uko. Mazanu mahombe. Vanotori nezvinzvimbo variko kujere. Zanu haina izvozvo wangu. Munhu nemunhu anofesa justice dzake. Kana waita problem, zana iwe chikumirira inda kakuzanu unopuwa mari. Inda kuzanu vanokupa mari yemaloya. Mari iri kudiwa uko. Inda novapa unodena, waidena munhu akazviyararira. Munhu asina kukutadzira. Waimutukirira day and night. I even saw your comments pa album launch. Wakangoenda kungonotukirira so. Njokuti ndakazvibvunza mfunga mangu kuti is this lady normal? Is this okay? Your hatred has consumed you. Now that it has consumed you, you want others to follow you into that pit of hell. You're kuzvikandira wega. Unotuka munhu wese, ukavenga munhu nemunhu wese akamukomberedza unobva wavenga. Wobva watukirira vanhu vese vakamukomberedza. Ukangachituka chipo the trap because akanga akuitei. Waituka Andy Joy vakanga vakuitei. Waituka B wezhira akanga akuitei. Vese vanhu vawaituka vana ana chibebi wonda uchiseka mwana mapimples asingaziti kunogona kuita munhu anogona kuita problem yeskin ndiani. Ndiani, how many times achitaura pano zvakandirwadza. Uchitaura tanzi ona ikufesi mburwa and stuff like that. Simply because ane problem yeskin. Imi zvenyu vagoni musina problem. Zvenyu vagoni makasikwa zvakanaka. Zvenyu vagoni mune structure dzakanaka, mune face dzakanaka, mune skin ziri flawless. But azvikupe right yekuseka umwe munhu izvozvo. Simply because hana chakukanganisira chakataura nezvako. Simply because akangoenda kwaida kuenda. You don't control social media, Patricia Jeke. Hausati watanga. Hausati watanga. Rambai makadzvanya maititi. Rambai makadzvanya. Unodena vanhu vasina kutadzira. Inini chaichaiye unondivengera ndakamira nechokwadi. Ndinomira nechokwadi. Handite zvemagurupu. I stand on my own. Ndichimira nechokwadi. Hauzvidi wewe. Unotanzi munoti opposite. So should I always come to your side and see puppeteer anyone on social media? When I feel like addressing, I address. When I don't want, I keep quiet. I'd rather listen to my own people, my own diaries, my own followers. Then I'll keep quiet. Not you. You are not going to come here and make everybody jump to funza kuti how high. Never. Not with me. Ukaona ndisika kudavira pano ngoita shenanigans zvako. It's because hauna kundikoshera. Haukodze kudavira na hauna kana basa. Wakuda help dzana funga inasi. Hauna kunyadzisa fungai mutisi pakazara vanhu iwewe. Kumita kunge mwana we grade 0. Fungai mutisi ukaona uchiburisa roko kubatsira apa. Zvokwadi ndiri kusvika pa Scotland papo kuzokumbumbura nechibhakera. Ndobva ndadzokera zvakanaka ku Africa ndoga willingly. Usabatsira munhu uyu. Akakuita zvinogara zvakadaro pamberi penyika yese. You don't deserve that. Naso kuya pa social media chitanzire kuita chigroup cheku kuda kuita kuuroi, kuda kurecruita vanhu muuroi. Ini ndomira nechokwadi. I stand for the truth and I will focus that away from me.
I am the voice of the voiceless, and I'll stand for the truth. My tribulations will come. Miedzo ichauya, uchandituka when my minions ako, but you will never change me. And andisi kuzomira ndicharamba ndakadzvanya. Ndicharamba ndakamira because ndakamitumwa naMwari kuzouya kuzotaura chokwadi kuti ndichishandisa ndiri kukudza ichochi ichi, ndikutokudza chokwadi. Ende chaunondita hapana. Hauna chaunondita. Inda kukotu uko, untaura nyaya dzofesa nyaya dzako. Pamunenge muchioneregwa, hanti munenge uchihaipiwa necomment section. Vachitukirira vanhu. Comment section ngaiite kanzatu ikupe mari. Uinde kunobhadhira maloya. Upedze nyaya dzako. Unovenga, unoruvengo. Ukatenga kuvenga munhu zvara nezvemunhu kudai face yako inotadza unobva watadza kana kutaura unoita kukakamira kutadza kana kutaura unoita kuzarirwa tadza kuti uri kuvenga munhu from the deepest of your heart. It's wrong. Patricia, gadzisa unhu hwako. Social media, everybody deserves help. Newe futi batsirwa, but let it be a lesson yekuti unodza mukadzi kuti ihure afanirwa kubatsirwa. Zvechihure chake zvinopinda pai padambudziko. Kana aita dambudziko chihure chake chinopinda pai. I did not want to comment on this story because ina ndiwanzo dena vanhu andidene vanhu ndinokwanza kuzongoresponda kana ndichida. This one ndanakakodzera kuti ndikudze chokwadi kana uchifunga kuti nekuti wainituka ndikanyarara ndinotyiwa. Ina ndina wandokwata pa social media zvoti denda tiri pa ground izvozvika. Denda ndiri pa ground itori a different story. Dei itori a different story. Denda ndiri pa ground kungoti zvangu ndiri kuri. Saka hapana zvandingakuita ningokusiya zvangu uchingowata nekuti kutukwa ndajaira everyday vanongoita zvanoda. Asi I'm still standing. The same people ntaura zvanoda kokoko vanodzoka futi back kwandiri kana vari kunoko vanenge vachibehave. Saka platform dzemapenzi ngakuitwe zveupenzi. Kana vauya kwedu kunoko toita zveupenyu. Ndati ndikuudze siyana nezveruvengo everyday kuita content yemunhu wani. Hauna content yemunhu wani. Come on. Kuti umbori chii chanya kushamisira. Dzikama Patricia, munhu wese deserves help. Life ramangwana atizivi kuti ramangwana riri nenomira rakadii. Ndichitaura kudai so mangwana ndinogona kutofuma ndakadambuka gumbo ndichida help. No matter nchiti ndine zvimari kana ndine savings zvinogona kutadza kukukwanira. Ndo chinonzi life. Munhu wese paupenyu anoda rubatsiro. Whether wakaita sei kana kuti wakaita sei. Kutukana ndikwe pa social media nezvekutamba. But when there is a serious problem yakafanana nei tinobatsira. Ndosaka musingandi understand. Because 1 minute munofunga kuti ndokanda papers, the next minute munofunga kuti SIS MELLY website kwedu. Ndinongomira nechokwadi. I stand with the truth. Kana waita dambudziko saizvozvo uri mudambudziko. Anditika vanoda kubatsira, they should help you. Why should I advocate kuti ngasabatsira kuzakazodai? But that's what you do to other people iwewe. Unodaro. Last week uchinitukira nyaya hauna pawaikwana panyaya dzangu last week. Waikwana papi iwewe? Waikwana papi? Pawaikwana panyaya last week iwewe waikwana papi iwewe? Ndakanga ndatadzira ani chi? Ndakabaya live ndikataura anything ini ndakaita sei? Kana ndakapinda mcrossfire yemunhu akazvitangira live yake and then boom. Zvinhu zvakare makudzosa zita rangu mumail mukatituka mukaita pati anyway ranga riri zuva rangu. Unofanira kuziva kuti every dog has its day and every socialite she has her own day or his own day. Unofanira kugara wakazviziva izvozvo. So usacelebrate panobvarirwa mumwe because mangwana ndiwe. Nhasi uri mudambudziko. Kucha kuroya masikati machena. Siya unhu wako Patricia. Tsvaga Mwari achiri kuwanikwa. You don't own people and you don't own Harare and you don't own anybody. Stay in your lane and let people be. Let people be. Wakuda kubira vanhu now. Nasi iwewe wakuda kubira vanhu. Chapandoti ndipe masters. Uda kupuwa masters. Inotengesa mombe kushabhani. Ubhadhare lawyer. Unayo mari wakapiwa wani. Inonobhadhara lawyer. Udoti anakupe. Ndozvo wakaita pana zuva. Saka tikakudhisha back. Woti tanzi wobva watondimaka zvokutondivenga akaipa. Shamwari zvaunoda kuitira vamwe newe itirawo vamwe ichoda kuzoitirwa mangwana itirawo vamwe izvozvo. Handika ndaenda muve nezvarakanaka.